Ndamira pamberi pedera mapomutasa. Ndamira pamberi pedera mapomutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndatotaura ndezvechokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Mwari anebatsiro. Mwari anebatsiro. Pamusoro pedera mapomutasa. Mbomire. Pamusoro pedera mama. Pamusoro makurukota akateerera. Nhau iripo inhau yemusha. Zita ndiani? Tambazwa makora ndio zita rangu. Kana kuti Taurai ndio zita rangu. Nhau iripo ndeyemusha ndiko makora. Musha uno usina kumira zvakanaka. Kukura kwataita saizvozvi matambudziko haaperi. Tine hanzvadzi hadziroorwi. Isusu wacho kurarama kwacho hatirarami zvakanaka. Mhuri dzedu imhiri zvonga dzega mudzimba. Muongororo netsvakiridzi yatakaita takaona sekuti mumusha umo mune ushereketwa hwabatwamo. Takamboungana semhuri, tichiungana sevakomana tese sekukura kwataita saiko zvinezvi. Mukomana wese akanga aripo, tikasangana kumba kwamukoma, tikataura nhau iyi. Tikatoita sei vakomana kuti tiite sei? Tigadzise musha. Tikaronga zvatakaronga, tatitona ainyora minutes. Zvino kumberi ndiko kwasinozofamba zvakanaka. Zvino isusu kuuya kwataita yanhau yekuda kupona. Tirike kuti inini ndikaenda kana kunyanya kuri muprofita, kunyanya ndaenda kun'anga, ndegozodza pamwe ndanotenga munhu iyeye, ndaya ndini otherwise pamwe ndaita zvandaita kupi ikoko. Saka isusu tinoda kuti tibatsirike, nyaya iripo ndeyekuda kupona. Ndo imwe nhau hombe iripo. Saka maona tauya wazukuru vatamai. Wamasungisa ndo vari tingati vatasungisa madzibaba edu kuitira kuti tinge tisiri kuzvita tega, vange varipo vachiziva kuti zviri kufamba sei. Urwere huri kuitika mumusha, kufira kuri kuitika mumusha. Kare vaimboita magate ndiko zvashaitika. Pakafa mbuya, pakafa tete, vanhu vakafa pasina 2 weeks. Hapana kuti vanagate. Mbuya anga ari munhu mukuru anova ndiye mai vana baba vangu vari panapa. Chandafarira futi zvakare ndechekuti madzibaba vacho vasi varipo. Ndokunaka kwakaita nyaya. Isusu chatinoda bedzi kugara zvakanaka. Tirege kunongedzana kuti uyu muroyi. Tizive kuti kana tawana munhu anobatsira musha zvinga zviri nani. Tirege kutsvaka ndiri inini, ari kutsvaka ari uyo kana uyo. Zvinga zviri nani. Ndosaka maona tiri pano. Akamira nawo boss mukuru wacho Ndamira pamberi pedera mapomutasa. Ndamira pamberi pedera mapomutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndandisataura ndezvechokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Mwari anebatsiro. Mwari anebatsiro. Sisemukumusana. Right baba. Nyaya iripo iri very simple. So ndidzidziro zvakada kuti tandaza. Tiri kuti zvataurwa nevana hazvina kuoma. Vana vane chikumbiro chekuti tine matambudziko atiri kusangana nawo mumusha. Ndekuti magariro avo mudzimba haana kumira zvakanaka. Vasikana hanzvadzi dzavo vakunda wenyu havasi kuroorwa. Zvinhu upenyu hwacho hauna kumira zvakanaka. Saka vana vari kuti tatikumbira vana baba kuti tibatsirwewo tigadzise zvekunetsa mumusha. Wapapeza. Kuti tibatsirwe ndivana baba kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Right. Handizivi wakwere vamwe wakambosvika naro here soko iroro. Mabvunza mubvunzo wakanaka changamira. Kuti wakwere wakambongosvitsa soko iri kuneni here kana kumunin'ina wangu pamusana kuti kuneni rarisene kusvika. Ndatozonzwa nekunzi ende kwamama. Okay.
kana ndiswatanudze kuti uyu munin'ina wangu mwana wababa munini, inini ndiri mwana wababa mukuru, wana baba vedu mukoma nemunini, wana vari kuti wazukuru watamai, wana wababa munini wangu, wana wemunin'ina wangu. Wakati wazukuru wekwatamai havasiwo wese, pamusana pekuti kuno vamwe vazukuru kuona kwandaita dare riri panapa apo utaona iwo wana wemakora pana vamwe vazukuru vasipa. Ende ndisingazivi kuona muzukuru mukuru ataura kuti kutauro kwaita ataura akamiririra wana wewanin'ina wangu wese here, ngekuti wanin'ina wangu kubereko twakaitwa kwababa mukuru wedu isisu kwakuna vakomana vatatu kwasara wairi, kwababa munini kwakuna vakomana vatatu kwasara wairi. Saka wana wevamwe vanin'ina vadiki kweuyu nekwangu inini, wana wacho ndiwo ndisikuona panapa kuti warimo here kutaurwa kwaitwa nemukoma wavo mukuru wari wese. Right. Nyaya yedu isusu baba haisi pekuti wauya ndiani asina kuuya ndiani, handipo pane nyaya. Pane nyaya ndepekuti matambudziko ari kutaurwa nevana aya munovaziva here kana kuti ariko here? Hatidi kuparamba chokwadi matambudziko ariyo nanhasi, asi ikadzoka mubvunzo ini matanga kubvunza kuti wakambonditaurira here inini semukuru asara mumusha mavo hawana kunditaurira, ndazongokanuka nedare. Ndiko kuti zvigadzirisike manje. Kana mauya kuno mauya kuti tizvigadzirise izvozvo kuti wana wanofanira kurespekta protocol yemusha, kuti zvinhu zvinotangira pana nhingi zvoenda pana nhingi zvoenda pana nhingi zvozopedzisira kwamuri sababa wemusha. Then mogara pasi imi muchitungamira muri kuti taakuita ichi neichi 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 muri pamwe chete. Kwandiri ndakatozvitarisa kudai, pane kaelement keaccusation behind the scenes, kuti pana ana baba imini pane runongedzo. Asi vana kuti vakutaurire kuti watiri kubata chaiye ndinhingi, wana havakwanisi kutaura. Saka wana wabva wafunga kuti zviri nani kuita sei kukubatanidzai mese, the innocent and the guilty, kuti tongoti mese imimi ndimi, asi ivo wana anzawo nayo. Because mukazoona wanawo wakutanga kuti wakomana ngatiungane, it means pane kwakatomboita wazowana kuriko kwawakamboenda awa sewana kuriko, ende pane zvawakanzwa, asi waita chimanyika chekuti baba anongezwi, ndo chaitwa newana. Baba wanobvuma here kuti chokwadi wasikana wakunda wemumusha mekwamakora havasi kuropa. Wabvuma kani? Ati matambudziko ataurwa nevana vese ariko, abvuma zvese kuti matambudziko arichi, asi konseni yake yanga iri yekuti pakaitwa urongwa kuti wana wazosvike apa. Handina kutaurirwa bva ndazotoona riri samoni, ndauka muno nesamoni, ndo pane dambudziko rani rababa. Ndakangonesa ndopotopedza kuti baba imimi munosvikika here kana wana wada kusvika kwamuri? Wanin'ina wanosvika here kwamuri? Wazukuru wanosvika here kwamuri? Munosvikika here? Ndo mubvunzo wechipiri. Mubvunzo wechitatu, pane chinhu chamataura
chandisina kufara nacho. Pane chamataura imimi chandisina kufara nacho. Chandisina kufara nacho ndechekuti mati imimi wazukuru wakamirirwa nemuzukuru uyu mukuru ataura. Ndaona kuti wazukuru weuyu, asi wazukuru wangu waningina wairi uku neuku handisi kuwaona. Statement iyo irikutaura kuti chiiyo iyi iri kutaura kuti imimi makamira ipo papo hamuri kutrusta babambo apo, hamuri kutrusta especially bambo awa nekuti ndiwo wane mhuri yauya. Saka makamira ipo muri kuti urongwa hwababa awa newazukuru wake kuuya komisa ipi mundani. Zvoo zvatirakidza chii? Zvoo zvatirakidza mhuri isina kubatana. Kuti mungangodai mauya apa muchizwa na baba, asi imi mwana baba imi muri ikoko munowinana here? Imimi wana baba munowinana here? All right, it's okay. That was other than that. It's okay. Other than that. Those are the chip tanga. Tanga magadzisana bigai. Kuti ndiziwe kuti sei baba imimi muizoti kuna mukoma nomusoro asi pane nyaya yemusha hamuna mutauri. Sei musina mutauri? Imi makataurirwa because wana wakazara pa ngewenyu. So it means nyaya iyi yekudari mamuri kuiziwa. Sei musina kutaura mukoma? Isungai Seguro Martins via Mr. Evaristo Wondo Makosto. Isungai sei musina kutaura mukuru. Zvedare kuri unasimboziva. Iwo watandiyaniri nyuma ndini still nokora. Iwo wakambodhita kambo hanzi iwo pasizvo wana wakamboruka kutarira vanoti pangupo chete. Darira rangoputsika dara anazopinda vakwe kuende mberi. Samanzwa chidaro kuti amboronga futi asi apa chade chakafamba. Saka wari kudzokora. Izwai baba. Zvamutonitaura zvotaura nyaya urongwa hwakupena wana munoziva. Makaziva sei kuti pane zvimwe darira wakambodaidzika asina kufamba zvakanaka? Ataura. Aiwa, anotaura. Apa anotaura kuti pane darira wakamboronga rekutanga. Wari wega. Uyu angotaura nyaya kuti isusu tewana takaungana. Haana muto takaita darira 1 darira 2. Asi muto ari pane darira rakaitwa rekutanga risina kudira. Mariziva sei? So it means kuti mimi newana warume pane wamuri kumikina nawo. Aiwa subva kubata. Imi newana waruko pane wamuri communicate nawo. Zuri mungangoni nyepera enda zino yako kuti kuziva. Saka wana yenyu hakuna akarumbaira. Ngati wana wenyu hapana akarumba kuinyira. Aiwa. Wari kubva kuharare tosasangana nawo kuno. Omarisangana? Tosangana nawo kuno. Foni yenyu ndikaibata here. Foni yenyu ndikaibata here. Haina zvinotitaurira here. Ndati foni yenyu ndikaibata hapana zvinotitaurira here. Hapana basi. Ndingaikumbira. Anyway, it's okay. Asi ndangoti chiri kuti semunhu mukuru chadawedza kutaurira semunhu mukuru kana muda kubatsira wana taurai chokwadi. Taurai chi chokwadi imimi wakuru. Mazima ibika agati. Atishabiki. Makaregirire kuti. Nenge misarongeka. Aiwa. Kusarongeka hakusi kuwanaba. Kusarongeka kuri imimi bambo na bambo kagara pasapa. Imi penyu kwazi kuno wata wairi, kune wairi. Ati ndo wapi? Ndo mwani na wachira.
umwe wacho ndiano umwe wacho ndibaba futu saka right imi mwana baba mese imi uye kuno mwana baba imi imi mwana baba imi murutaura kuti vana baba nyaya yekutaurwa ndinofana imi mese mamusuziva kuti mando yakudai makutaura chokwadi ndakatonzwa azvimaita sungwa musi wechitatu here tiudia vanga vambokanganisa dheti ndikati 7 inhasi handitika andobva azoti handikatarisa dheti kwakuti dheti iri muswa ndibva takatora zuro makuseni kuti tiuye tibate nguva kuno hapanise taiziva ndibaba nemhuri yake waitaurirana matira avo mataura zita ndekwa Vitalis Makora. Vitalis Makora. baba upi aitaurira nemhuri yake Mukoma wapi right, thank you his brother ndiye mukoma ndatedzera iwa ndiyakabvunza wese wanawa ndikati pone mambumbi ngoyo wese wairamba hapana katotoba nhasi ndaona uri panapa the wasted our time dai wakauya tichitaura pasi togara pasi wakumbana baba nyaya yakadai hapana akatikoda nyaya asi nhasi kuti ukabvunza wese ndakawafonera wakaramba wese wakomana munyaya muruziva tachiutasungwa kwachiduta kwabva hapana ruzivo mangara ndiani adzimai vanhu vakati baba mukasatouya kuno kwakunomira zvakanaka ndikabuda Harare mboya chinaya ndibate bhazi ra6 rapachipati saka ndinamaona nyaya yangu yabuda handisi profita kwavo handisi bodi profita asi chokwadi chandakutorai machiona bambo ndakutorai bambo inini handisi rongai zvinhu nevangu musaronge nevana wani wenyu kana chiri chinhu chemhuri ka muchida kuti chinhu chibatsira mhuri yese rongai pamwe chete mukuru chaimukoma wenyu ndiyati handizivi uyo handizivi bambo mamuruziva inini ndandisuziva vandakatozoziva nekuona masamonzi amukoma nokuti izvo takaita awa ndiwo vana baba munini uyu neuyu mukoma nemunini inini neuyu tiri mukoma nemunini saka uyu wakafonerwa kunzi aridiwa kudare kuno and obviously semunin'ina wake wakabva abata foni yangu handifonera mwanangu munini wangu ndafonerwa kunzi kwane mhosva ndikati makaitei ndikati handisuzivo saka ndokuziva kwandakaitawo ikoko awa wapiwa masamu mune here kwamakambogara semhuri musati mauya kudare kuno because ukwana makwira kuya kudare kuno it means kuti pane zvimwe zvakamboitika kumashure zvisina kufamba zvakanaka hapana zvotinoziva kuti inini hangu hapana zvandinoziva makamboenda here kana kwaishe mudzindiko makamboenda here kwaishe mudzindiko kwamedzani makaenda hapana kwakamboendwa isu pamusoro imama inda ndiri kutoshamiswa kuti nyaya iyi whatever it is yabva yatanga kwamutasa ndandiri kutoti iyo mutasa chifi mutasa wakabvuma nyaya iyi akanga audzwa here kuti paneko yakamboenda zvekuti yakukwira kumakata akadaro izvai zvandinoita inini pambo zvandinoita nyaya ndinotoizwawo iri kutodaidzwa kuzi vhiniki vhesa ziniki muno handina nguva yekungotsvakodza wengani wakomana webasa ravo rekuti wataura kuti kunyaya 20 kune dzakati dzemadeni disiplinini dzakati nedzakati nedzakati asi ndaa muno ndipo ndozoita decision yekuti ona kuti iyi inofanira kunge iri mumeri waraisini but painoripotra uko ndokwainofanira kunge kwakataura kuti nyaya iyi yakamboenda here kwandikina because isusu tinewo procedure neprotocol yatofanira because inoyi inoshanda seappeal court handiti yekuti munhu kana usina kufadzwa kwaheadman primary court ndopaunokwira kuya kupi kuya kuno haungomungi ndobva kutanga kuti wakutojamba sabhuku wakujamba ishe ubva watoya kuno
Zvino ndakatobvunza sabhuku ndikati iwe sabhuku mukoma wangu wapiwa masamoni. Nyaya yacho muri kuiziva here makaitonga makamboita se. Zvikaenda sabhuku ina handisi kumboziva tiri kungonzwawo nemapuhwa kuti ndo zvakaitika. Saka nyaya iyi haina kumbosvika kwasabhuku kana ino. Zita ndiye Indonzi Augustine Makora. Pamusoro chakamira. Ndofunga wataura. ngatitaure mazita edu ndapota. Ndotwa Vitalis Makora. Taura yeye. Ini ndiri muzukuru watamai. Wazukuru watamai vari kutaura. Handitika. Chiri kuitika mumusha medu mune makakatano, mune madhonzerano. Ukati ndingi ngatifambe, ngatisemuke tifambe nhasi. Handiti. Pakashaika ndurudzorodza kutaura mbo. Pakashaika maiguru last year. Handitika. Hapana kambosi paparudzi gate ndo pataifa vanhu vaifamba kuenda nodini unonzwa kuti chii chakonzeresa. Hapana munhu akasimudza musoro. Handitika. Wana baba izvozvi baba wangu ava. Handiti. Wane gumbo wane ronda repagumbo ndosavasinofira bhutsu. Wari kurwara. Handitika. Asi havakwanisi kudini kuzvitaura. Zvinhu zvine zvinoitika mumusha munongonzi kune mhepo mumusha. Saka wana baba wacho kawati ngatifamba. Baba wangu parizvizva E4 but anenge arega. Handikuzona. Ava 3 wanodhonzera pangu. Baba vanenge vari wega. Saka anoronga nani kuti wafamba. Hapana kuronga naye. Izvozvi mai wangu kungogara isista kuti akati kushandira chipatara. Handiti. Nenyaya yemhepo inonzi iri mumusha. Saka wana baba vacho ngavambosangana watiudze mhepo yacho yakakonzereswa ndiani. Baba wangu haana mushonga inini. Hapana paakarumba ukafamba hatimubati. Ndosaka mukaona handingamukona wakomana handingamukona pandatanga paya ndati chii pandatanga ndati chii ndati imimi wakomana mune kwamuri kufamba kwamuri kubata zvamuri kubata asi kuti muzvibuditse nemuromo wenyu hazvibudi. Saka mafungo ati ngatipo wasungise wese wari 4 wachazvizwira kupi iko. Saka imi muchamuri kutsvaga 1 kubatanidza varume ava because varume ava pachezva wari 4 hawasi kumirira. Ndo nyaya iripo ndeyekuti varume ava wari 4 hausi kumirira. Iwo wabva wazoenda kuzadzikisa manje pawati awo 3 wanobatirana pamwe chete. Icho kwani uyu akamira ega. Which means kuti mumusha wamagara mune division inoda kutogadziswa itori kumusoro. Because right now the reason why mhuri iyi yeuyu iruzi ndiyo yakawanda yewamwe pasina is because ndiyo mhuri iri kufila kuti ndisu tiri kukwadzwa nemweya kutenderera musha. Ndoda kurenyurira kufungirana. Muri kufungirana asi musi kotsvaga dambudziko kuti dambudziko riri pake. Hamusi kuita chi root cause analysis kuti dambudziko riri kunyatsa kubva pake. Because inini kuona kwandikuda kwamatangira handiko maifana kutangira. Yes maita right kana mamukona kuti simba rekuunganidza muna ipapo magona. Asi my problem ndeyekuti iwo wari 4 ngana yepasi muri 4 kudai muri willing here kufamba pamwe chete kuti mubatsire vana zvine Madara 4. Imi vana baba muri 4 ndinozwa kwamuri. Ini ndoda kutaura pamusoro penyaya yana baba yamakutaura. Mwana uyu wapukirirwa nguva wakoti mubvira umuzwanana ndoda kuti atitaurire ndati imimi muri 4 muri willing here kuti mupinde pamapinda muri 4 motsvaga zviri kunetsa mumusha mabuda imomo muri 4 mogadzirisa muri prepared here to do that. Was muripo amira msaise birai bambo mwana wa mwana taula wizo lake bambo
Oraitaka hino muri ready here ndo pati nyaya yangu. Ina ndina problem nazvo. Mira mutaure. Dai zvakatangisa nekudaro. Ndofunga kuwa musatange newedzi dai. Musatange newedzi kuti dai. Because mukangotanga newedzi kuti dai it means kuti hamusi kuda. It's a pleasure. Ndozvigashira. Thank you. Baba waru. Ini uru. Ya, kita kubhuma, asi tiri kubhuma tisi lakusina kuita Izvo hazvina asba. Tati muri ready. Right. Bambo imi. Kutanga. Inini handina problem nazvo. Avo vari pakati wagara watori ready kuzogara uzviita. So it's okay. Saka ugo Maiwe Bomirai, ndio na baba wa kutaura. Pamusoro imam ndetwawo Steve Makora. yes. Ndikutaka le introduction. Baba wangu inini kumuri kwedu. Ngani kumoyo awo. Okay. Asizozi imba yakaita sei yakavhara. Right now we are living with fear right now. And we are bitter about it. Tikazarisa kuti baba wakafane cancer. Colon cancer. Tikati netse mama after the same thing August wakafane colon cancer. Saka unoba kuti kwana mabrothers zake unotutizo chitonzenge anditika saka kutoya kunokwata kuti mimi mababa ngoro tibatsirana as a family declare that bitterness with ayo pakuri kufoka kwa mwana. No, it's okay. Itatopedza avaruma watoreda isu satangotora chete kuti wana chishemo chenyu chaita sei tazika. Saka nyaya yatakuita isu mune Kana mai wakatunza munhu. Imaira. Imai. Ndine rimwe samoni ndiripo. Mati mai. Inini ndiri kuuya ndakamira sekuti ndakapuwa samoni. Samoni iri ndakatozivisawo hama dzangu kuti ndasungwa. Inini ndinonzi Theodora Dzirutsa. Handisi Theodora Makora. Murume wangu mupenyu handisi Shirikadzi. Asi zita rakauya kuzosungwa kuno nderangu. Saka hama uyo pedzisiro. Alright, that's a technical in makwinda ina. It's okay. Isusu atiyudira nditi kwamejasi ndokunoitwa izvozvo but technical. Isusu muno tinozoti mai Makora. Uyu ndi uyo. Dzatopedza. Next time zita renyu rinova correct. Mazita enyu. Aiwa ndi mai Makora kubara kana mudaidza next time. Munodaidza zita Ramakora ndi mai Makora. Rake chairo munokasisa mabrackets. Wangadai wakanyora kuti Vitalis Makora because baba wavo vanoziva. All it's okay. Saka nduti wakomana nyaya yenyu yadi yazikwa. Saka chandandoda kubva kwamuri mimi vana baba newana kuti muri kuzvitsvagira here kwekunobatsirwa kana kuti munoda kutsvagirwa kwekunobatsirwa. Achimumira ipapo. Yes. Pamusoro imam takambozvizama zvinombotendera tiri tega usisaiti ngati kuti kusati pamwe nini unombotonzve ndamunhu ane mburi Andonzve mutori ipapo matauriro amaita mese iwe wakati nzve uyu akatoti nzve uyu arapa nechishete grey wakatoti nzve futi uyu mese makati nzve manzve nzve saka tikazisanganisa zvakaita saizvozvo zvinongotiburisira chinhu chimwe chete. Zvino ndosaka mwana tabatsirika kuya kuno ndikanoti ndega kana toti nababa kuti baba ngatitore munhu kushaya pamba takokorodza vanhu ndopandakodzara pakuti takati zvinoita sekunga munhu yeta tiita sei tataura kuti vatauri neuyu neuyu. Saka isusu tikawanira munhu kuno ndikakuti ndofunga ndo pane nhauhombe tikawana munhu kuno kwatinopiwa kuti onai munhu asinei nekuti Makora asinei kuti atsvagwa ndini atsvagwa ndiba mukuru muzukuru tete whatever it is. Tikakuziva bedzi kuti munhu utamuwana haana hama iri panapa abva nerimwe divi ndokuva tikonobatsirikana. No, it's okay. Saka zvatakuita isusu imimi chirongai vana baba nevana venyu zuva
ramunotipa kuti zuva musi wakati tinenge takaungana. Isusu tokubatsirai munhu anouya. Chatinoda kwamuri kana mati mukabuda panze matosiya mati padheti, munhu ouya kubatsirai. Chatinoda kwamuri chete ichi idheti. Right, Mai? I'm sorry, Chief. Inini ndinonzi Norini Makora. Ndini festival ya baba. Mai vedu ndo vakapiwawo Samoni ndazvinzwisisa. Asi inini chinhu chinondirwadza ndechekuti gumbo rababa vangu kutaurwa rakambofambirwa. I still remember ndinenge ndakanga ndiri between form 3 and form 4. Tikaenda vanhu vakatsvaga munhu akatsvaga. Tichifamba. Munhu iye I still remember kuti ndakazosvika pakuti handidi munhu anodaidza mai wangu kuti ngatifambe. Taishaya mari yefees, mai wangu vachinzi unofanira kutoti ubvise mari yekuti tirapise munhu ari kurwara. Tifambe tese. Handiti chiri kubuda chacho chamunonga mukuti maita macho mafamba chacho hatichioni. Handifungi kuti pane musha unganzi ungashamisire kunzi une masingle mother, neni ndiri single ndinozvibvuma. Asi chinondirwadza ndechekuti vanhu vakatsvaga nganga yayo ndiri form 3 kana kundibata ini because of gumbo rabambo vangu wangu. Ndikaudza mai guru wangu vari apa kuti mai guru inini munhu amadaidza uyu ane language yaari kutaura, asi ndiri kususpecta kuti ari kuda kundibata. Wakandipindura kuti rapiwa iwe unorwara nejekositereke. Zvakandirwadza, handiri kuabhuswa. Handiri zvekuabhuswa nenyaya yekuti mumwe munhu anenge achirwara. Vakasiya baba vangu vakavanyenyeredza vakaita sei. Vanhu language yese iri kutaura vanhu vaifamba ivava. Dai panga pakaita punduso musha wamakora ungadai iriko. Wangara muri kundiona ndinaro iri. Ndakadona ndine 3 years. Vanhu vakaungana kuine munhu ainzi Nerwandi. Wakanga waripo. Waifamba vese vanhu avo. But chinoshambisa chacho ndicho chiri kuda chachapa. Handiti kune nyaya doro ukarimwa rakawanda unoswera uchiporomoka kana kuti uchiita zvako zvinonga uchiita. Ngatidzidzei kuti kufamba kwakanaka, asi nhasi wafamba wapiwa zvawapiwa, mangwana wafamba wapiwa zvawapiwa, kupedzisira kwacho uchazova nechii? That's my question. Uyezve mubvunzo wangu uri kuti ndinomanikidzwa here kuti ndiende kun'anga kana ndichida hangu kuteera Kristu. Maita basi. No. Isusu tati ndosaka ndabvunza. Dai vanzwa kwesene ndabvunza kwesene kuti munoda here kuti muzvibatsire kana kuti munoda kubatsirwa. It's because I know it's within your right. Of course, kuenda kana kusaenda. But ndiri kuti your problem is not my problem. Ane problem handini. Ane problem ndiwe. So it's up to you to attend to your problem or not to attend to it. But inini chanduta chetika kubatsira chete kuti izvi zvinoita kana kuti hazviiti. But it's not an issue yekuti handina munhu andaforsa apa. Kuzi mutemo ndoziva. Kana matoda kuenda kuchechi, you can go to church. Ende mo asiswe kuchechi. Kana chechi chikuita sei? Chikubatsira. But kusvika makuru yamaita mese hamwine matambudziko iwayo. It means kuti matraya kuchechi, matraya kupi kwese zvinhu zvakudi zvikurapa. But iwe kana watofunga kuti pauri papa munokura kwaita zviri right, it's okay. Hapana munhu amboya munomba chimanikidzwa kunzi. Hapana munhu anomanikidzwa nemutemo. But iwe ndo unoziva gravity yedambudziko rani. Unokwanisa kungomotora kuti atiro iwe usina basa nekuroorwa. So to you it's not an issue kuroorwa. Because mauri utoramba une maofa ekuroorwa uchitoramba kuti handidi. Saka unoenderei kutsvaga rudo. You stay back. Wada kuroorwa udi woenda. Handizvo. Kana wafunga kuti iwe you okay. Handizvo. Hauna dambudziko. Handizvo. The onus is on you. Kuti ndoenda here kana kuti handidi handiendi. Handizvo. But chimwe chiripo ndechekuti pamwe pacho tinofanira kunge tiri very careful
nezvatirichita zvacho kuti kaitire katiri kuita ndizvo here kana ndizvo, because zvimwe zvirwere zvamunotaura zvamunoda kunotsvaga kun'anga zvirwere zvinoda doctor, a medical doctor kuti attend to that problem. And asi pane zvimwe zvisingaatendwi na medical doctor zvinoda mweya iwo kuti uite sei ukubatsira. It now depends kuti kana chiri chirwere chiri mumusha and chageneric because it's being passed on from baba chiri mwana chirwere chiri muchi, it's in your blood and saka you cannot run away from that, but chinokwanisa kugadziriswa kuti chiite sei chipere. Asi waenda kupi nawo root yeuku, then kokuzouyawo chimwe chekuti kana une spiritual husband haiti medical doctor. Ayongona ukazi everyday urufira kuti urara nemurume asi murume wacho usingamuoni, nyamukaenda kutaura medical doctor anoti rekanikupe mama sleeping tablets urare usazvifunge kana kusvura unozombomuka kwaedza kuti usazvifile, but haana solution. Tikuti zvakadaro ngazviende kwazvinofana kudii, kwazvinofana kubatsirwa. Mubatsirwa kupi iko, but chinhu chekuti mudzinza wana vasikana havarorwi. Anangona kuti wana vasikana mudzinza wadii havarorwi. Izvozvo hazvidi medical doctor. Zvakuda mweya kuti mutsvage kuti mweya umbori mumusha muno mokuti wana wese hawasingi, hawaoni the beauty yekurorwa. Kana kuti vari muoko vari kunzoko hawaoni nokunaka kwewana wedu sei. Kana kuti sei wana wedu achikuti murume wese andomumitiza achadzoka futi mwana echitu. Wai varume wese vanorara newana wedu vachipedzera vasvipa mwoyo pachivanhu. Unoziva kuti ukaona mukadzi wako handiti achishaya hanya newe ariyo akakuroora, handiti it means kuti pane kamukomana kari musvipisa mwoyo yekuti time yaunode kurara nemukadzi wako iwe kanenge katodhirowa kudhara, saka mukadzi wako hasina mafeelings for you. Angaroora unozwa mumwe murume achida kumana mukadzi wangu soka ndikangoti pamba nzvee foni yatopinda wasvika here, how is it, how are you darling, hey love you chichi. So after 30 minutes, yes, how is the day, so hey I miss you so gargara so gargara. Asi murume waye abva ikoko kungoti mumba gwedi chitendai ndiri kuzwa perfume wambainani, so hondo yatodini yatotanga. Anofunga murume wake asingamuoni, anozwa kuda murume wake asingamuoni, asi kana apo murume waye haachadimuona. Iwo mweya uda kubviswa iwo. Ukaenda nomedical doctor anokutaura kuti mai endai muite sei makuseni, mukai very early, mogeza, moisa roroni, moisa chii kuti murume azwe kuda kukukisa. Wopfapfaidza woisa mouth ichiya. But is that the solution? Angambona akupa solution inoenderana neprofession yani yake, and you go and try it. Pane mumwe mukadzi wekuti akamira kudai kwamutarisa kudai wakatenderera, hauna chaunoshora pari, it's just everything is just perfect, but uzoti haana uroro, unondomitiswa. Asi hapana murume adomudini. Izvozvo hazvidi kuti utaurwe nemunhu kuti chiri paari chii. Akaberekeswa zvakadii, zvakaberekeswa zvoda kuturwa. Saka batsirai munhu that way. Ngatibatsire munhu nenzira yaanofira kuti ndadii ndabatsirika, nenzira yamunoona kuti zveshuwa munhu adii abatsirika.
Muroyi chaiye kana chiroya. Pamwe pacho anotora mai fesi yasekuru wako iwo waunoda serei. Fesi iyoyo ndiyo anouya akapfeka. Iwo wamuona muhope kuti ndisekuru ari kuburoya. Asi ari kuburoya hasi sekuru ndimbuya pa next door. Asi anouya akapfeka fesi yani yasekuru wako kuti akirete chi ruwengo chete pakati pako iwo nasekuru wako. Ndosaka ndoti nyaya yenyu be very careful. The onus is on whoever ari pakati penyu kuti ndotora which route. Because dambudziko rako rawinaro ndonorisiva. Zviri kwauri futi kuti ndoda kubatsirwa here kana unoda kudini? Because kuti ubatsirwe unongoita dambudziko. Asi if you feel kuti hamuna dambudziko. Asi kuchiwanhu chandoziva ndechekuti dambudziko kana riri mumhuri rinokwanisa kubviswa pana Tom richiswa pana John. Saka kuti ugare wakagadzirira enda Tom pari kunorapwa newewo enda ipapo munorapwa pamwe chete. Akambona yachibairi kuti dambudziko raunofunga kuti riri kwa baba muni John nemhuri yake. Baba munini wakatambawo tsoro dzavo rinokwamva kufa kwa baba munini roya kwani kwenyu. Saka kuavoidwa kuti baba munini asarudhise kwake achirudza kwenyu. Endai kuti panorapwa baba munini nemhuri yake imimi nemi endai murapwe pamwe chete. Muruzwa shona yamo? Musikana zviri kwauri to join them or not to join them. Okay. Asi munondibatsirwa kuti ndikonde nyaya yangu. No, watokona kuzodala. Taura Chanamira. Chana chikumbiro chatati nacho handitika. Musha wandakaberekwa ndouziya. Kubva panapo watoita chinozoitika hapana nochiziya. Pamwe ndogonozodzoka takashota pano. Dai mune munhu anokwanisa kutibatsirawo. Handiti matibatsirawo Chanamira takumbira. Kana kuchibvira nhasi kana aripo. Nokuti kudzoka kwatakuita hatizowa chichagaya munhu. Because isu vamwe tofamba nemota mugwagwa hauzi chinoitika. Tatikumbirawo Chanamira. Imbopa iwe uchanzi vangu. Maita basa mama. Yes. Ina hansi muzukuru watama yangu but ndiri kuside kwamakazi ndapa. Pandiri mukomana mukuru wako. Mambonzi dar ndonzi end. Daratarwa nemina wangu ndindakaripedzera kumba kwangu. Ndikatiwa kunina wangu ari kutaura tikuroiwa tikudi ina handifambi. Asi kufamba kana ndikati kamda kufamba ndiri pano. Ndikatiwa nina wana mudhara ndindaiti nyorai maminitsi kumba kwangu. Ndonganza madhara aisari 4 wasara imba bangu wakashaya ngari pakati pawo tuwa. Toenga maminitsi kuti vana venyu vati tikanyora maminitsi chimbo umebhore. Badarero ndipalwa papirira ipapo. Pari vanongona maconsensus. Ngati nini hangu hatisanda kunona. Kamuda kuenda ndokupereza samukoma wenyu. Zvokuti zvarutaura munini wangu takambita zvitaura. Maybe pazvanakira ndepekuti zvatatise panapa. Indi waperekedza kwese ndinoenda navo. Because kwandiri ndiri mufe una baba kuna vana vangu. So kana wati taungana because zvitaura nemuyu kuti kuvaunganidza vese unogona kunetsa. Kana wana baba wabvuma kuti vanoda kutenda tinoenda wherever. Ipapo tatavhumira kuti vakomana kana taunganidza madhara zvakanisa kutounganidza. Tokwira kombi tongonangana kuchweshe chero ati munhu anoziva kuti kuenda kupi kwamata unongona dhiraivha wekombi toenda ikoko tomunzwa ikoko. Saka kana mati munhu watibatsire kana tibatsireka zvipere kuti kana paeliminatwa chimwe chinhu toziva kuti hazvisirizvo. Bose zvinezvi kana zvose kufamba because haasi kushanda hake tinongonongedzera ikoko. But kana zvapo wakuru varipo apo zvakutaona tachena tese maybe ndikufunga kuti handina problems akawanda hawo economy but then anenge aripo ndikatozoongorora tinetumwe tizokuti pachasaita. But chandafarira ndechekuti kana mati takaungana so varipo imimi semunhu mukuru kana tofunga ndekuhead patasvika we was surprised ini I didn't know. Uyu ndakasangana naye nezuva pandisingambozimuoni ndatotora nowani but wese hapana tiaruziva nyaya. But anyways vasina basa. But nyaya yekuti tifambe vamwe ini ngandauda kuita kumaprofita kwandinoprofita toenda tese semhuri
because wakaenda ndisipo ndichanzi ndini ndozoramba ndikana tiripo takadai mambo ndifunga zvinoshanda vakomana vasununguka zvingazotinetsa mangwana. Padiki diki wakomana wangu wataura kuti wakambowedza kutaura nesu zvikasabuda. Ini hawana mbofa wakauya kwandiri kuti baba munini pane kwatika kufamba. Aiwa musatange madaro, handizivi wana mukoma wangu awa kana kunyanya munin'ina wangu na mukoma kuti pane wana makambotaura neni kuti baba munini tine zviri kutinetsa. Ini I don't remember. But panorwadza manje kuti inini ufuti Ini chinondishamisa ndechekuti vanhu vari kutaura kuti hanzi havasi kugara zvakanaka. Vanotaura kuti vanasikana vedu havarorwi. Inini ndakaroorwa nemurume wandakanga ndiinaye. Ndikakumbira baba mukuru vangu namai guru vavo kuti vandipe cousin sister yangu mwana wavo musikana kuti ndigare naye. Handiti akadaa nemurume wangu wakaita mwana. Hapana munhu akambobvira ati ngatigarei pasi titaure nezvenyaya iyi. Handiti asi ndinoshamiswa muchiti vakomana munondishamisa muchiti hanzi munoda kuorganizwa nezvemumusha. Zvamumusha zvacho zvamunoda makatadza nei nyaya iri simple. Munin'ina gara apa, sisi gara apa. Itanai sori. Munondishamisa kuti munoda kunetswa nenyaya yekuti muri kwene zvangu zvamakaita mukaramba makanyaronga musingazvizivi. Right, is very kubatsire iri zvenyu mimi zviri more personal than family. But we are dealing in an issue it will concern the whole family. Then pachaitwa zvinhu zvefamily yaungana chireizai that issue yekuti guys ndakaita issue yekuti maini nakarara nemurume wangu because you are bitter kuti murume wenyu akarara nemunin'ina wani wenyu pakabuda mwana. Ini ndichangu it's an issue yamunofanira kusorova internal semhuri kuti wakomana yawani kamata pamunoita zvamunoita pahuye panze apa kana papi ngaibude issue iyoyo kuti wakomana avo sei wasina kugadzisa chii nyaya iyoyo. Or kana tikatarisa was it issue yewakomana avo kana kuti yana baba angasapose kusolva nyaya iyo ndiani? Mwana baba waripo varipo ana baba. Saka sei wasina kusolva nyaya iyo? Did you tell them? Hapana munhu asina kuzviziva kubvudzi ni kana wakaziva asi usina kuwataurira zvauri kuda kana kukumbira zvauri kuda. Inini wakatomira pakuti mizi nemunin'ina iyoka hamuchatowirirani. Handiti 1 2 wabva waikwidza nyaya kubva pamunin'ina wako kuenda kuna baba namai wemunin'ina wako. Rwendo rwako rwatokwira harusiri pamwe 1 because you expected kuti baba namai wemunin'ina they are supposed to act in a way yaisatisfy iwewe but hazvina kuitwa. Saka because of that it means kuti mai nababa nemwana wakabva wawaisa musemuchi bracket kuti wese wawa wenyu because hawana kusolva chii dambudziko rako. And dosari kuti iwe dambudziko rako don't worry about that one. Avo nese nhasi vari panapa avo vakomana vari panapa nyaya yato muchi dare remusha rapo. Dare remusha chinzirei nenyaya yechi pamusoro imamo. Ini ndiri kuzvinzwisisa zvamuri kutaura. Kubva gore razvaitika kusvika izvozvi ndakatozvipira kuti handichisinei nazvo.
ende handinei nazvo ende handiti munhu anokashhandishazvitaura asi kukuda kuwedza kuratidzai kuti madivisions avanoita acho avanozosvika pakutaura kuti vamwe havadi kufamba nesu. Handiti inini ndinofambei kana iwe waine maissues awo wanonga wachinyepera kunge pane zvinhu zvakawanda stere kana pane zvinhu zvakakura stere zviri. No, anyway, you end up not in a position that you want to defend. You are defending a certain you are defending a certain position. It's either you are trying to defend your mother or your father, or there's someone who you have to defend. But anyway, it's okay. Get up. Right. What I would tell me, imimi mukaenda yenyu panze ka timbotrai kuita zvatakuita tozoti munhu ari pano muri panze